Right, zviri sei traders. Takuita video number 2 tichi explain about ma trend lines anditi. Apa taku explain manje kuti smart money inoshandisa sei ma trend lines anditika. Right. Isusu pato draw ma trend lines kudai. Tinida kutsvaga ma entry anditi nema take profit. Ne kuona kuti market iri kutigadzira ma pattern api so that tive ne idea kuti market kana yagadzira flag kana wedge ichakwira kana tichadzika anditika. Right. Inyaya yakanaka kuside kwedu anditi. But kuside kwema smart money manje so vanenge vakunoita ndezvo kunodai. Market painenge ichifamba ichicreate ma trends anditika ano respect wanichi ne trend line anditi. Kwavari ivo zvinenge zvakumepa anonzi ma liquidity pools. Kana tichiti liquidity pool tikutaura kuti ma areas anenge ane ma stop loss evanhu akawanda, ma pending orders like ma sell limit, ma buy limit evanhu akawanda anditika. Saka kwavari iyoyo imari anditika. Right. Chinozoitika necheunodewo. So for example, animaona kuti market yakagadzira trend ichina mudenga, ndibatanga kugadzira ma low nema high ichienda, but yaenda mudenga nditi. Kana makona video ratika explain rising wedge ne falling wedge, takati market painenge ichigadzira ma pattern aya pane ma areas anenge achichengetwa liquidity anditika ekuti vanhu vari kupinda nguva idzodzo vari safe havasi kurohwa. For example, kana market ichikwira vanhu vari kukwira nayo havasi kurohwa anditi, nekuti ma stop loss avaroisa kuzasi, but vari kusela kudenga uko vanenge vachirohwa nekuti ma moves ari achipwanya ma high anditika. Right. Then at the end of the day market inozorova zimove ichimhanya yakurova vanhu yanga vapinda mabuy vasiya ma stop loss avo animaona amedza zvona. Saka kusmart money manje vanenge vapedza kumepa kuti ma orders ari apa mamwe ari apa anditi ngatirovei aya inenge chirohwa ishi anditika. Tinenge chiiti immediate liquidity anditi imari dziri padhuze dhuze anoona dzenchirohwa da dzapedza kurohwa tochimhanya tichiendera dzimwe dzatanichimbochengeta idzi dzanga dzichiwanda nekuti ava vanenge vachiwedzera maposition anditika. Right. Ndome dzinoita se dzenge ichiitika. Saka market painomhanya anditi yamhanya kudaro inonosvika painonozorora yotanga kugadzira chimwe chimunyati animaona apa yakabva yanovebva yagadzira second touch patrend kuitira kuti vanhu vanopinda buy ravo ka ma stop loss avo toisa kuzasuku anditika. Right. Kune etimu rambenge rapinda buy panapa market yobva yakwira anditika iri kugadzira inenge chinzi accumulation. Tiku-accumulate ma position so tikuunganidza so mari anoona kuunganidza zvinhu panzvimbo 1 kuitira kuti kana zvakuzoshandirwa ka inenge ritora mari united. Market yobva yagadzira ka flag aka anditi pa flag apa pari kumborohwawo mabuy unenge watoonera zvishuwa kuti chinhu chichabhaya ichi anditi, but wakatadza kunoisa stop loss yako pari safe unorohwa nema move anenge achidzika anditi. Vemaseu vari safe ka nekuti hatisi kupwanya ma high. Market ndo painono breaka anditi yabreaka inoenda ichimhanya anoona. Mwangoona market painenge yaenda ichimhanya chitomuza kuti pane zvikuitika, pane liquidity dzikutoita sei dziri kutotakurwa, pane vari kutotsva anditi. At the same time wo futi pane vari kuita mari ane mabata mesi yachona. Ndo mashandisirwo anenge achiitwa trend line ne smart money zvekuti nyange tikaya kunoko anditi munoona kuti takarova first touch, second touch, third touch anditi timu rangu rekubuy kunoko anditi ranga ri safe rakabhaya kunoko andimuona ranga ri safe. Pakamboshandirwa timu rangu rebuy remukati muno nekuti ukatenga panapa ukatadza kuisa ma stop loss ako pakanaka vairohwa nema moves aya. Veseu vanga vari safe andimuona vanga vari safe nekuti ma stop loss avo vanga ruko, but market paikabreaka andimuona kuti yakabva yamhanya. Market yakamhanya yagadzira kanga kamunyati yomhanya anditi younganidza vanhu futi younganidza vanhu yomhanya animaona. Ndome dzinoita sei dzenge ichiitika animaona. Saka pese market painounganidza vanhu inozoita sei inozomhanya anditi ichirova benzi animaona manje medzi dzachona. Right. Simon iwe jikairi anditi market kanomhanya animaona. Then makada kunotisa futi panapa tine ka trend kedu kaigadzirwa zvakaita sei zvakanaka.
market yabva yabreaka. Payakabreaka bva yamhanya handitika iri kurova ani vanhu vese vaisela umu vari kurohwa animona ndomedze ichiitika pachi patrend line handitika. Saka isusu manje kuti tichiva profitable handitika right zvatakunoita ndezvaunodai tinoanalyze market yedu toona kuti kuma higher time frame handitika kana chiti higher time frame toyara nguva hombe like 1 week handiti monthly time frame toya ku day toya ku 4 hours uko handiti toona kuti market yedu iri kutaura kuti chii handitika kana iri kutaura kuti buy handiti tikazoya kuma time frame madiki ukaona uchigadzirwa tuma pattern tunenge turi opposite trend wobva kuti pachatsva munhu pacharohwa munhu chi bag. Saka iwo manje unenge wakuzongo tsvaga entry rako manje lese kuti ma time frame ese handiti ataura kuti kuchauya in green market iri museo handiti waona nema candlesticks ese nema patterns ese akacreatewa maningirikini kuma higher time frame kuti tiri mu down trend. Wobva uchiya ku time frame diki manje uri kutrade akauda tsvaga entry wobva waona kuchigadzirwa setup double bottom handitika double bottom rakoona kuti harisitomboringana pa support and resistance level harisikana pa trend line chibva watongoziva kuti pari kuunganidzwa mari timu remabuy iri kupinda isa mastop loss avo pazasi handiti then market ichangorowa chi move sharp move yakareversa ichimhanya ichinorowa chi mwana wese anomaona manje ndomedze ichiitika pachi patrend line iri kana richishandiswa nesmart money. Tangoti smart money inoshandisa trend line kuti chi tise ma positions edu handitika right tofila comfortable kuti trend iri kurespect right but mukuitika unochiitika zvinhu zvese izvozvo ivo chavari kuda main goal yavo ngirikini smart money ka nekuti tiunganidze chi mari dzedu muarea imwe chete yekuti ivo kana vakuzongouya ka vanouya chidhila nesu handimoona manje ndometse chi dziripo palesson redu rataitari. Saka kana vhidhiyo rinori rakubatsirawo kuti unzwisisewo pichana tokumbira udzanye subscribe button wodzanya chi notification bell handitika ngasangane pa next video.